Zviri semukuru kuri seiko indoitwa Edwin. I'm second born yaMoms Amai. So I just saw per YouTube. Moms vachitwa interview. It's something that I wasn't even aware of, but chinhu chachiri kutotipa headache kuti where can we start, but since vafarira kuzviita zvinhu on the platform ine vanhu veruzhinji inoattracta vanhu, but imi might know kuti you are on business as well, yakubatsirana and muchiita business as well. So chandaita kuti ndikubatei kuti I have checked my interviews amaita two yaMoms neyaRumbi, and kungoti handisandabata mukomana, but I think ndichamubata tikwanise kuti titsvage a solution, because this is a very worrying situation. It's a very fragile situation as well. Yakakonzera kusvika kuti nanhasi inini handisandaona pakavigwa baba vangu. Pane mukomana Edmo I was there, but pakavigwa baba vangu I was never there, because of this situation yekuti you end up not trusting kuti chiri kuitika chii uye ari kuzviita ndiani. You understand what I'm saying? Because takutotya, because unoona mukurarama mukuru wangu munoitika zvinhu zvakaita sei zvakawanda. So I would like kuti ti-engage if there is anything, because inini I've got my questions also on both sides kusanganisira nekumberi kwangu, but I don't want to do it kuvanhu. Handisida kucreate drama rekuentertaina vanhu, handisifarire apa ndangokubatai because stage hazvasvika munongoziva vanhu vanotanga kukubata contacta edi what's going on, koMoms yapindwa nei, wairi kudai, zvikureva here kuti patadza kusetwa. I was trying by all means to engage with both people, my brother neMoms yangu. Kusvika Moms yangu ndiudza kuti iwewe uchafira kuda kunzwisisa, kuda kunaka ikokoko uchakufira. Buda mazviri usawirirane neuyu, but you know kana uri mwana mumwe mwana kuri kunzi atadza you are there kudzora. Mubereki mwana akatadza anotuma vamwe vana dzorai mwechi mwana. That is what I believe in. Kwete kuti anoti usataure nauyu usaonane naye, no. Hakuna, unoona muroyi hatizike nekuti ukaenda kure nemuroyi, muroyi anongokwira chimutundu musere anongosvika kwauri. Saka that won't work. Saka zvinotipa futi questions as well, what's going on. So since now yasvika apa, very disappointed to tell you mukuru wangu, I'm very disappointed kuti mumhuri, the way I respect mudara wangu, tisvike patasvika. It's a very disappointing issue. Asandaona paakarara, and there is a lot. Handisida kutaura zvinhu zvakawanda izvi, but ndangoti ndimbo taura nemi papa, but then we can see what we can do from them. Rega nditi kwauri rinogona kunge riri drama nekuti maonero akasiyana. Amai vako havana kutibata isusu nekubvuma kutaura nyaya yavo kuruzhinji nekuti vari kuti ndoda drama. Ayo maonero ako semunhu ende semwana wamai vavo ende semwana wemhuri iyoyo. Amai vako vakatibata vachida kutotiwo vawane rubatsiro kuti nyaya iri mukati memhuri mavo ingagadzirikewo sei, kana kuina namazvikokota vangave vari spiritual vangakwanisa kupedza dambudziko rakatarisana nemhuri yavo nekwavari kufambawo vari. Ndosaka takavapa mukana. Hatina kupa mukana amai vako nekuti toda kuti zviite drama maonero ako. Chechipiri, iwewe kana uine mibvunzo yaunoti mibvunzo wogara nayo, wakasununguka kundipaka, ndoisvitsa kuna amai vako mibvunzo iyoyo, voipindura. Ndo part of way forward yakatorwawo naamai vako vatarisana nematambudziko ari mukati memhuri yekwenyu. Handiti kwavari iway forward yekuti vatsvage solution. Unless kana mine imwe solution yaminayo, ndipei ndigoisvitsa kuna mai venyu. Asi amai venyu ndo vakatanga kutoita first step iyoyi yekuti
pakwanisike kugadzirisika padambudziko rakatarisana nemhuri yekwenyu? Zviri sei mukuru wangu? Sorry nekunonoka kupindura bosi, ndiri kuti ndiri pabasa ndiri kumboshanda hangu. Unoona kuti sei ndati drama mukuru wangu? Kwandiri drama because this is not the first time pachiendwa kumedia. Dhedhi vachiri vapenyu vakaenda futi kumedia. Pachinonotaurwa about the same scene. Haisi first step iyi. This is not the first step. Ende dhedhi vachiri vapenyu ndaigara ndichitaura. Touya nemukomana tofamba tunonotsvaga wherever kungave kun'anga, wherever kungave kumaprofita, kusiri kunenge kwasarudzwa the accused. Choice yavo ivo sevabereki kwavanoti uku ndiko kwavakasununguka kuti kuite sei kuendwe. Saka that process has been blocked with a lot. I know kuti mimi muri kureceiver whatever zvamuri kureceiver izvezvizvi. Why ndakuikola kuti it's a drama? Because vanhu, my process was to involve hama nekuti vane hanzvadzi amai ana asekuru variko nesuwo vakuru variko, totora munhu wese toita nhau. Unoona nhau yokugadzirisa chinhu chinonzi nhau yemumusha mukuru wangu, ndofunga tinonyatsochiziva chivanhu chedu. Kana matare asvika pakadaiwo so zvaakuda kuti involve vamwe vanhu vakuru kuitira kuti nhau yedu isaite nhau ine kakutenderekana, nhau ine mabhifi like mukati ine kakutsvatana kana kuti kudii ine zvimwe zvinhu. Handiti uri kuona inhau inenge ichida kuti tinyatsoigadzire zvine chiremera zvekuti mangwana hatizosare tiine kakutukana. Because to tell you mukoma wangu mamwe mazwi aibuda aitukanwa hafa nekubuda kune mbereki achituka zvine zvinhu zvinenge zviri zvinyadzi kuvana nechi a lot of things. That's why ndiri kuti now it's becoming a drama. Kuno mumwe munhu munotoona kunge hapa nenhau yaitori serious munhu apererwa kana kuti kudii. No, we need to solve this. Saka tiri kuda hanzvadzidzana naMoms, tiri kuda munhu wese kana tichida kupedza nhau iyi toigadzirisa, tonyatsoita chinonzi chivanhu. Musha hugadziriswe tiine vamwe vanenge vasipo. Kana tadai darere mumusha riri kunetsa rine vanhu vakatoenda zviri kuakiuzanwa. You know kuti ndikuudzwa kuti drama. When my brother died, inini ndakarasikirwa even nemwana. Inini ndakarasikirwa nemwana. I know pain nekufirwa semubereki. I know pain nekufirwa. Ndakarasikirwa nemwana in 4 months ndobva mafira muchipatara. When my brother died, ninja man anonzi Edmo, pandandiri kokoko vakomana vatakakura navo vataitamba navo, handiti mageto youths ese ataitamba navo mudhara. Unoona, they told me a different story. Mukoma wako mupana taigara tichimutsura, anga kumwa tunhu tunoita sei tukunopisa, achingochema achiti guys handiri kuitwa nemubereki wangu haisi bhu. Vachitochema pakasvika vamwe vacho vakaita chivimbi chekuti udza kuti unoona kutonyara iweweka, tinokunyara igenga imi, but vabereki venyu taitambovabata tavaita sei tavarova. Ghetto youths richitaura izvozvozvo. One of those things tinenge tisingade kuti ndozvinhu achitaura tine zvinhu zvinenge zvandinenge ndine mubvunzo nazvo. Nhasi izvezvizvi pakutanga futi pakuakizwa uyu, and this thing haisi nhau yekuti pakazofiwa ndokuti satanism. Pakatanga kutaurwa nhau iyi dhedhi vachiri vapenyu, ninja achiri mupenyu, Edmo wacho was the other person aitotaura nenhau ipi iyoyi. Kusvika takatombotaura tese tikati nonga timbobatane isi vanakomana timbonyatsoona kuti togadzirisa sei process. So iye paakazoenda akanonobvunza mheno zvaakanonobvunza ikokoko ndobva apindura zvaakapindura, and it never took days he was even normal. Handiti uri kuona. Saka inhau yekuti haisi nhau yekunakidza vanhu, haisi nhau inoda madhirama. Ini nangu mungaiona sokuti kudii, but kwandiri I'm still standing as it is kuti iri idrama and it must come to an end. Kuti riuye to an end we must involve vanhu vese. Totaurawo side rekwadhedhi, totaurawo hama dzekudzana blazi tinavo, nevamwewo maextended tinavo, ivowo kwouyowo futi tinana kule vedu vatinavo. We involve everyone panyaya iyi kuti ingoita process yekuti mangwana tozongoziva kuti izvi ndo zvakabvumiranwa. Kana kuchida kutonobikwa doro kuvakuru vedu kumakuva, we go there, we do that. Toregedza zvokutsvaga izvo nekuti hakuna musha usina mudzimu, hakuna musha une mweya usingatauri. Izvozvo hazviko. Takazarurwa mimba yemweya vanozviziva. Nhau yechiprofita kana kuti kudii haisi nhau yekuti tinoenzwa kubva kune vamwe.
kubva kumadzimbuya edu naivo kwavo kusaidi kunana kule kunani nekusaidi kwedu takazvarwa mimba inoitwa zvinhu zvemweya. Saka nhau dzechivanhu it's not something which is new zvokuti tinotanga kuita sevanhu vabva samwe kusingazikanwa zvinhu zvemweya zvinofamba sei tinoita sei. We know all the process. Saka nhau iyi kuti ipere tiunze pisi mumba nekuti havangafe mai vakadai hazviite. Zvinhu zvinofanira kugadziriswa. But tinoda kugadzirisa zvinhu how iyi haisiriyo nzira iyi. Kune vanonakidzwa with this media drama it's entertaining and it looks like zvimwe zvinhu, but kune vamwe vanhu tisingade to be quiet makore saka inhayo kuti tichida kutsvaga nzira dzekuti toita sei kuti tigadzirise zvinhu tichiengage nevamwe tichipiwa maadvice nevamwe kusvika tawana time togadzirisa zvinhu zvani zvedu. Kwandiri ukazonyatsogara pasi tikazonyatsotaura ndo pamuchaona kuti apa pane drama but irida kugadziriswa. Pamwe pacho vanhu vanenge vachingova selfish, pamwe pacho kungova ubully, pamwe pacho inongoti vanhu pane ma-misunderstandings anenge aripo. It's not like kuti ndiri kuprotecta side rebrother yangu kuti ndiri kuti aiwa no, iye anozvimiririra achataura nhau yake achibvunzwa achizvipindura nhau yake. But iri drama iri I think we have to involve munhu wese tongoita kuti nhau ipere. Kana pachida unogadzirwa kumakuva kana we do that. Kana tichidawo kuti mweya yemusha even ivava vakatisiya edmo vanotaura, baba vanotaura, anambuya nanasekuru vanotaura. Mudhara wedu was doing that, vanozviziva. It's one of those things zvangaine matalents nazvo zvemweya hapana asingazvizive. If you go mukuru wangu you go and investigate, kumboitoka investigation umboendawo kune vamwe vakakura naye kuti chii chaitika, aichema nei. Ndinemwe musikana waaitamba naye, musikana wakachema akamutukirira akati ati mozva waita wandirwadza wakandidzora ndichida kuzviuraya, but iwewe wakazotanga uchema uchiti vabereki vangu chakati, vachitoti mukoma wako vanga vakumwa suicidal vaine stress. Ameno kabhebhi kake kaaigara nako kabhebhi aka vakanotora hembe nebhara. A lot of drama happened before this. Saka handisi kuziva kuti zvakaitika chii, ende pakaitwa postmortem yake it was said kuti hanzi ameno mauya akanga akatsva here, it should be malungs or makidneys, anofanira malungs here anga akatsva, handiti uri kuona. More like munhu anga akuabusa doro because of stress. Iye akatotaura ega kwandiri akati mufana wangu zvandiitwa nemomzika zvandirwadza, zvakanta zvandirwadza, I'm a well-known person but hembe dzangu dzinotorwa nebhara girlfriend, baba vane mota. Just imagine. Saka idrama mfeso wangu, handidi kukunyeperai mukuru vangu, iri idrama rinotongomutsa dzimwe mhepo dzisina kutoita sei, dzisina kunaka nekuti tisi tinenge takuzodzitsvaga. But I think the best thing that we must do, kana vafunga process iyi takuda kuti process yacho kana kuchiendwa kunoendwa, we involve anyone everyone, then we just deal with it once and for all. Ndo nhau inenge ingoripo, it's simple. Aiwa, ndazvinzwa mukoma Edwin. Kana paine zvimwe zvamunenge muchizofungidza kuti muda kuwedzera, nhamba yangu ndiyoyi, munongotumira mashoko acho sekutumira kwamaita. Amai tichataura navo tonzwawo zvichabuda kwavari kuti mimi muri kunziwo mune apa neapa, muri drama queen sekutaura kwamaita kuti idrama ndo zvavanoda nezvamavaacusawo kuti ava amai vakaita zvakati, ndo vaistresa mukomana nyakuzofa, ndo zvakazoita kuti azosvika pakunwa hwahwa kuti afe. Tichavabvunza tonzwa kuti ivo pfungwa dzavo vanopindura vachiti chii. Ndisekutaura kwandaita kuti ivo kusaidi kwavo vari kuti nyaya ngaigadziriswe ipere. Imimi kusaidi kwenyu muri kuti hatidi kubuda pachena asi toda kuti nyaya igadziriswe ipere. Saka ndinovimba kuti at the end of the day mese muchasangana nyaya yogadziriswa yopera. Aiwa, pachene mukuru wangu. Haisi nhau yokuti tiri kuti hatisi kubuda pachena, asi unoziva mukuru wangu, nhau ndeyekuti pane zvinhu zvinoda kuti vanhu munge makatarisana, nekuti izvezvi nhau dzedu dzinonetsa. Ini ndiye ndichitaura ndiri kunoko, mukoma ari kwake, amai vari kwake. Hatisi kuda nhau yokuti parida kudefendwa munhu kana kuti kudii. Mai vangu ndinovada vanozviziva, ende vanonyatsondiziva kuti ndinovada. Asi nhau iripo ndeyekuti kugadziriswa kwezvinhu mukuru wangu, pane zvimwe zvinhu zvatisingangokwanisa kungo-overrida. Ende chinondipa ma-questions ndeyekuti why zvinhu zvacho zvingori nema-U10, always find
something chokuda kungoisa panyaya kuti inzi yakora. Handiti muri kuona, because remember this thing has been happening since I think 2018. Edmo akafa 2019 dedi vakatisiya 2020. Handiti uri kuona. So all those things zvese izvi zvinenge zvichiitika mukuru vangu. Unoona ndikutaura handidi kunyepera, ndine stress, ndine pain yakanyanyisa yandinayo kutomanaka. Saka ndozvakutoitika pamhuri yedu here. Takakura tiri vana vakanga vachikuro tichingogara we normal life namama nadhedhi, everything was well. But as it turns now tava vanhu manje vakuita zvimwe zvinhu zvekutoshaya zvoti chii chiri kuita sei, chii chiri kuitika. So we are willing kuti zvinhu zvigadziriswe nemwoyo wedu wese. Ndichatotaura futi neblazi because haindinetse blazi, ndinototaura nayo. We are always in contact with each other. Toona kuti tingabude neyipi an alternative yekuti zvinhu zvigadziriswe kana iriyo wiu yavo. One thing chandinokumbira unoona mukoma Sly, one thing kana tichitaura nawo mumwe munhu kana achitaura side rake mumwe achitaura side rake, hapafaniri kubuda mashoko anonyondorana, kutukana kana kurwisana. Izvozvo ndizvo zvinogara zvichiitika kuti conversation dzedu pese mumwe paanda kuita kuti apa pakamira sei, apa pakamira sei, then pakutokandwa matombo, mathiretsi, muchafa, chinyi chakati. So munhu panofanira kuti tigare pasi tinzwisisane, titaurirane sevanhu zvine hunhu hwevabereki nevana. Nekuti remember tine generation yevana iri kuenda kuzasi kwedu, inofanira kuti inzwisise zvinhu zviri kufamba sei. Imagine vana vedu now they grow up. I was disappointed mukoma, mwana kuona zvinhu izvi pafoni, mwana musikana mukuru naona gogo pa uyu vachiaccuse daddy. Just imagine vachiti daddy ndo vakauraya baba sekuru na daddy vedu vadiki. Just imagine. Ndosaka ndikuti idrama. Kune mumwe munhu ari kunzwa asiri mazviri, it's something chiri easy kuti ungoti haya no zviri right, but kune munhu ari in it unonyatsoona kuti no, hatifaniri kudai. Dai zvaingopirira in between the two. Hatisi kuti ngavasaacuse, aiwa pari kuaccuswa pane ari kunongedzwa ngapanongedzwe, ndipanyatsotopruvhwa futi, panyatsotsvagwa kuti kuda chaiwo ponyatsotopruvhwa ndichamwari 1 2 3 4 5 things, tendogadzirisa zvinhu zvoenda mberi. Tofara nevari kumhepo vafara vandoona zororo. Havana zororo vari kumhepo nezvatinoita izvi, havana kana zororo. Saka mukuru wangu pakaipa handidi kunyepera. Hakusi kuti tikuti tine zvatiri kuvanza, hapana, but hatisi kuda kuti inyaya hombe. Hatisi kuda kuti titaure zvinhu zvakawandisa tichifadza nzeve dzevanhu. Zvakanaka kufadza hana dzedu kuti dzinzwisise, dzikure naidzowo dzivakike neramangwana redu rinenge riri zviniwo futi ipapo. Ndine chimwe chinhu chandoda ngoti ndiedhe kuisa an understanding panhau yedu, because yatongopo ndozvatopo. Saka takutotanga kutongotangira ipapo pamapinza kuti tine zvakawanda. You see, ukaona hanzvadzi yangu iya yakastroke aya aigara kuno kuSouth Africa. She went there. She was even told, anoziva ndaona wari mara sindaona wazotadza, ndaona warwara wari mara sindazoona wazotadza kuti wadzoka pautano hwauinahwo. Achienda kumusha akaita stroke. That thing once happened kuna daddy futi, vakalosa memory. Iva vanoita stroke asi vakandifonera vachindiudza kuti daddy vakambodonha vari kuchechi. Anditi right, that's not the case. Nhau yangu iripo ndeyekuti musikana iyeyu yauri kuona iyeyu mudhara wangu, izvezvi ane mwana waainaye, mwana wemufesi anonzi Munyaradzi Zimbeva, aiva best friend yablazi vangu vachigara vese. Munyaradzi Zimbeva was not just a best friend. Murume amunonzwa anotaurwa naRumbi amakainterviewa achitaura kuti ndakanopiwa murume, angari murume waRumbi, ane mwana naRumbi, asi izvezvi vakamupa hanzvadzi yangu ari chirema zvaari izvezvi zvaatori nemwana.
hatisi kuti hazvina kuti kudikana kuti but mudhara achingofa. Well, that's not the case kuti vanhu vadanana, but you know what happened? We were never told until ndakutotsa kuti mwana so Ari say, that is when she said wakanzwa here zvakati kataura nehanzvadzi yako mudiki musikana mudiki Anskari. Then she told me kuti akugara namunyaradzi. Hapana kumbotora nguva Blazi vakabva vatondifonera kwewa mufana ndeipi chii hausi kundiudza kuti ndakugara namunyaradzi handi ndionogara ndichitaura netimu ndikati no, I'm always in contact, mama ndogara ndichitaura nawo nearly each and every week. It even made me cross kuti saka vanhu ava then ndichitaura nawo ndotowirana nawo then ndichidii, but just imagine vanenge vasingataure zvinhu zvese zvichiitika of which tikatarisa mpaka inini naBlazi tisu vanhu vasara handiti. Okay, tomboti pane madisputes between iwe naBlazi handiti. Ko inini kundiudza sababa I was told nomwe munhu waitanga ari close kuna mudhara kuti ndakavaudza kuti zvamuri kuita zvimwe chanetsana nevanakomana Edwin daimamuudza kuti ndo zviripo zvisati zvaitika nokuti mwana waye ari kurwara anofanira kutanga apora. Pane macomplications ekuti anogona kusazorapika kana kuti panozoitika zvinoita sei zvinoitika. Saka you see, game rese vanhu vamakainterviewa aiwa hapana kana nyaya kana kuti kudii. Inini to me it's just vanhu vamwe chete vari kuziyana zvavari kuita. Kana paine zvakaitika handizivi, handidi kuvakiza vanhu izvi zvandisingazivi, but to me it's just apa ushamwari hwavo nyaya dzinenge dzichinyatso premeditated dzinenge dzichitaurwa tichadai tigodai with a sense of kuda kuwachisana kana kufikisana. That's why manzwa Blazi wangu handina kudisrespecta basa renyu no, but panenge paichiitwawo drama pamwe pacho ndosinoona kuti vanhu vari kungoitiswa nemedia kuti ivo varwadzise munhu avari daita sei avarida kurwadzisa kana kuti vangoita zvavanenge vachida kuita sei vachida kuita zvacho izvozvo zvavanenge vachitaura. But I don't think this is the way. Izvozvo vabvunze rumbuya uya naendi hakusi kuti akadana nemukomana uyu achiri mutano no pakatotanga kukiretwa nyaya ari chirema kudaro so akakuvara kudaro so. I was very close handidi kunyeperai ndakarwadziwa moreover hauudzwe poita nhumbu hauudzwe pozvarwa hauudzwe unozongonzwa uchibatwa nevanhu ko makorokoto katanzwa kuti kwane mwana makorokoto kwane izvi then you'll be like but I'm talking nevanhu ava nearly each and every time. So now ndosaka manzwa ndati hongu she did a good thing kubatai. She did a very good thing to her side because zvakuvabatsira kuti takuchitaurawo zviri muhana medu zvinotirwadza. Inini hangu ndikutaura ndazvimiririra ipapapo ndisakaona ndakubata ndikati mukuru ndoda kutaura newe avainayo iyo kuti Blazi ndikuti aiwa munhu aarambidzwa kuaccuse munhu and he is saying no, I'm ready. Vanoenda vati vanoda kwavanoda kuti vatiendese kuprove point muninino. Kana iwewe uya uchida kuti tifambe ndakatombofamba naye ndichisarudza inini kwekuenda naye handei kwaunoda handei kwekuenda kwaunoda but nhau dzinobuda ikoko they are very different from zviripo. Unenge uchitotoudzwa zvimwe zvinhu zvaunyatsona kuti izvi ndo zvatoziva izvi ndo zvatotoziva izvi. Fanana nerufuro kana kuti rufuro rwadhedhi zvakataurwa tiri vana vadiki chaizvo. Sakaunzwa kuti takakura mbemweya zvimweya hatitombozirambe kungave kun'anga kungave kumaprofita aiwa zvinhu zvemweya tinotozvirespecta nekuti tiri kurarama mazwa akatsanangurwa nemweya tikatoona zvichitoitika nanhasi zvikutoita sei zvikutoitika including dead nemuromo wavo vakatosiya vatiudza kuti muchachema zvenyu kana ndaenda because vachasara vachikuitai 1 2 3 4 5 and 6 zvese zviri kuitika izvi. It was said kungofufila zvinhu zvakataurwa kare. Saka unoona mukuru wangu izvi zvinongorwadza muupenyu sangane zvinhu zvakadai. There are some things that you don't choose kuti hauchoose kuti uve musituation hauchoose kuti uve papi but unotongopindamo not by choice. Ndo zvikungoitika but zvientertain mukuru wangu handidi kunyepera. Unaudze kuti munhu aurare uchifunga kuti wamanaka kweupenyu unodarirei. So ngatiti in fact kana uchitarisa Sly Media isusu vanhu vanowanzouya nenhamo nematambudziko avo tinowanzovaendesawo kunana godobori vanowanzobatawo nyaya idzodzidzi dzichibva dzasvika pakupera.
imimi toziva kuti pane kwamakaendawo kunana godobori kana vezvemweya ivava sekutsanangura kwauri kuita. Amai venyu vakaitawo the same. Makazvipira here kuti dzenyu n'anga enyu maprofita moaisa pasaidi, iwewe nemukoma wako naamai vako nehanzvadzi yako tokuendesai kune munhu ari neutral, mobatsirwa dambudziko renyu ropera. Ndo chinenge chiri chinangwa chikuru, kwete kuti mubve ipapo makabatirana matemo, but at the end of the day mhuri yobva ipapo yakabatana. Iro ndo dama mukuru, iro ndo chaizvo zviri kutodikanwa izvozvozvo. I think ndatombotaura kuti that was the plan. Mukabata pandambotaura pekutanga kuti tikuda munhu aringori neutral, anonyatsorova pobva pangorohwa pobva pangopedzeranwa chete. Zvinhu zvopera, vanhu vasasara vachifungidzira kuti pamwe apa pamwe apa pamwe apa. Aiwa, tongoenda kune vanonyatsorova chamvari. Aiwa, as long zvichiita kuti mutauro uyu upere, tumwe tunhu twese kuti tupere, mhuri yobva yabatana. I've been checking, it's not like Sly Media ndatanga kuionera pamhuri pedu. I've been following, there are so many stories that I've been following dzichiitwa. I've been following, ndaona zvinhu zvakawanda hysteric. Saka we're looking forward to that. Atitomboda vedu vatoziva kana vanoziva nanhingi kana vanotsvagwa nanhingi. Handei paneutral zone, pamunosarudza imimi ndokwakandirwa nawo. Ikoko tobva tangopedzerwa kana vachitibatsira, zvese zvobva zvangopera. Tozoona from there kuti toita sei. Mukadaro mukoma munenge matoisa imwe relief hombe chaiyo, because mhuri hainganake katikasadaro. Yotoparara vana vachikura, dzinza rababa vangu richikura, totasura kuti baba vangu vatori nezvizukuru zvinoonekerawo zvikomana zvakati nezvisikana zvakati roparara here, hazviiti izvozvo. Saka munenge magona ipapo. Sly Media TV, building bridges.